Kumanikidza sei iwewe mambofamba kuenda kusango muri vaviri aisumutsa tsoka ndiani uchiti uri kuenda kunoitei kuna mberi pamberi apo ine pamberi apa mbuya ine pamberi paka zvakwana Asha TV nyaya sezvadziri komukadzi wacho akonzera kuti ave mukwasha ari yakambotoko ndiakauya babadi vasina kuya chamwaraatezvakakwasha mari ainakukwana sirikwasha kudzira mari hauzi kukwanisa kubhadhara mari yakuita maoko zvauri kuita izvi chichake wakambonana naye saka pauda kudziva chidembo ndinoda kunduwira MV 0911 23 Mangwiro makore mangwiro defendant grade more kaponda komani defendant grade more kaponda unobvumanya ringa zvinoramanya paplay nyandura vapikise kuna mwari spare chama zvandichataura chiva chokwadi ndataura chao chokwadi handitauri manyepo mwari ngaandibatsire makumbo yako ngaatasanomira gara zvakanaka mwari ngaandibatsire chataura chokwadi kwete manyepo mwari ngaandibatsire iwe uyu nomuzivi ndiani grade 1 grade mo kaponda chichako makadanana une makore mangani 16 betri mwana iyo mangwe wangu mwana upi unobveni kudza 9 saka timakore mangani 16 aha ndakona
Iwe Makadanana. Kubvira rini? Last year. Vanifambidzana zvakaita sei? Angapedza chikoro. Iwe wadzidzawo? Chimurengo. Parwere. Chimurenga chiri pakati apo ndokwakuteera pamakatanga kurarama semukarara rini? Asi makatanga kurarana pai? Musango. Akatanga mumwe ndiani? Ndiye akabvisa burugwa ndiani? Zvatakutaura zvasekesi. Unoona kurambanya yako? Ari kurambanya ukataura uchiseka soka chiita zvenyaya. Akabvisa burugwa ndiye. Hausiri wakabvisa? akabvisa rako here kanti rake? Akaita zvokukumanikidza sei? Iwewe mambofamba kuenda kusango muri vaviri. Aisumutsa tsoka ndiani? Uchiti uri kuenda kunoitei? Tipindurei, tinoda kukubetsera mwanangu. Taidanana. Saka ndamutendera zvese zvaanenge ataura. Pindura mama. Kudanana. Okay. Iwe unonzani? Uyu unomuziva? Pakudii? Pakudii? Ungomuona murodhi? Tikaita ndizvotita ichazvidhina namai vake ndopandakatangira kumuziva. Ndobva waita sei? Ndina zvandakaita. Ndobva waita advantage kuti maakuzivana waichazvidhina zvamai vake? Aiwa, tasingachazvidhina zvamai vake but taichazvidhina tiri pamwe chete nanamai vake. Saka zvauri kutaura izvo kuti wamuteera kuchikoro kunyeba? Ndezvekunyeba. Hamuna kubvira madanana kana kuti ndokuda? Handisi kutomboziva zvakutaura. Hausi kutomboziva zvaari kutaura? Asi unomuziva here? Ndinomuziva muona, ndoziva. Pane vamwe vanhu vaitokuona uchifamba naye? Vanani? Akatora sekuru wangu pamusaka penyaya. Akaita sei? Akatora sekuru wangu pamusaka penyaya. Nasekuru vako vakarova vanonzani? Tekmo. Tekmo. Akarowewe? Akarowewe kuti amafumura nyaya. Akanga afumura kuti? Akataura kuti zvokudana nacho. Saka indobvanguva yakamangama kuti aina kunganga. ndiani akaona kuti vanhu varova? Papatori vanhu varipo pakarova. Vanhu ivavo vari kupi vanogona kupupura kuti pane Tekmo wakarova kuroverwa nyaya iyoyo? Vari kuti munomo varimo? Iwe uri kudzozi kutaura musikana? Takubvunza tikati musikana wewe unomuziva? Ndoziva kumuona. Unoziva kumuona? Vakanga varipo chaukaenda kunorovera Tekmo chi? Tekmo haana kunyerwa nyaya yekuti aidanana. Iwo pamuwere? Tirione dzimwe nyaya dzaaitotaura akatotuka. Tukuti kudii? Akutukirei? Akutukirei? Inyaya yekuti vanga vatadza kuwirira nhombo kwavo saka akapinza inini mukati ndindokuvurira kuti vasawirirana. Kumba kwavo votadza kuwirirana, vokuisa kunhau dzekumba kwavo, wobva kumba kwavo wouya kwauri. Mwana nyaya iyi zvayo yangobatanidzwa zvayo mutu. Tipe nyaya chaiyo chokwadi chamuziva. Kutaurawo kuti ndakadanana naye but kuda kuedza kunzvinga nyaya chaicheyo yekuti musikana anambobve ndadanana naye
kana zvakutaridza kuti ndakarara naye ndakamubvisa puromoti dzekunyekwa. Saka chitaura nyaya chiche. Nyaya chacho ndekuti musikana yandambodanana naye. Iwewe chakuita pachivanhu chako ndozvinotofamba manje muno. Nokuti kana wakadanana naye wakarara naye chakuita zvinoitwa pachivanhu. Wazinzwa? Zvinofumura mufumu. Nokuti kana warara nomwana womunhu kana akufumuka munofumuka mese. Unoza mufumu wacho wakambonzwa? Ndinoziva. Achapisa bhurukwa akupfekedzwa ndo zviripo. Hatidi zvokuparadzirwa nguva. Hatidi zvokuparadzirwa nguva. Ndingaito chikumbiro. Chikumbiro chacho. Chikumbiro chandingakumbira pachekuti daimambotipowo nguva yekuti kana toenda mumadna. Kana ari mwana tinoita mumashure, asi kana pari zvino wakarara nemwana wari hausione pameri pake makarara mazuva akawanda zvakadii. Saka ugotaura nyaya yemadna isi kutaura nyaya yekurara nemwana wechikoro. Kana ataura kuti ane pamwe iwe akakuona wakaona sekuti une pamwe. Ndakasingazviziva pane pandakajamba kugeza. Wakajamba kugeza? Wakajamba rini? July. Wakamboenda kukiriniki? Vakandisa? Vakasondini. Vakakuti Nhumbu pane pavakanyora kuti une pamwe une kani rakanyora. Ndatonozoti ijeri. Ndatonozoti ijeri. Ndoziva mambo wangu bati chakuita pachivanhu ndo panoperera nyaya yese. Pakaunze musikana wakumba ndakatomboenda kupolisi ndakatoromwamwana ndakati wada kundipa musikana wezvechitsima kuti musikana ya handimuzivi. Anza sunge mune pano ndati musikana ya handimuzivi. Chakuita zvitare zvinopedza chekutanga iwewe mwanangu kana wakarara nemwana wangu zviri nani kuti utaura uruvanzisa nhau ikazobuda sezvawapika kuti zvekutaura chokwadi ende pane vanhu mboo wese wakakuona kana unokuzivai kana shiri dzakakuonai dzichakukura. Saka mira anofamba iwewe makuriro yazvichaitwa ndeyekuti tine chivanhu chatinoita. Nandovazvinzi chechipiri ndechekuti iwewe uyu 16 years underage unzwisisa ione makore mangani 21 waamukuru kai unenge wayambuka kabridji kekuti waamama andovazvinzi wako pamutunhu uyo achiri kuno kumashure. Saka manje chokwadi isi tafarasitereke kuti nauyi sekutaura kwawaita asina wino tipedzera nguva asi unenge uri kuzviomesera nokuti apa humbowo hwandiri kuda huiri chete. Wazvinzwa? Pachivanhu ndinokutaurirai mese newe mwanasikana newe mukomana varoyi
akauya akapfekedura pano pamberi pevana. Unoziva zvinoyera, wazvinzwa? Kurerutsa kuti anomisa chipfeko chacho, nokuti kuti usvike kumusha wacho wakaudzwa kwawakaenda wakapfuura chipfeko chichibiswa. Andiri wazvinzwa? Saka isisu tinotaura tichiyamira zvakare kunewe mwanasikana, nokuti unokwanisa kuzvikuwadza wega. Ukamunyepera, mhepo dzekwake dzinzari kwake rinokurwisa. Unosangana nemhepo, unorwiswa nemhepo dzekwake uyu. Iwewo kuramba kwauri kuita kuti wana kurara naye, wakarara naye, ane kwaakabva nedzinza rake, unotora munyama rushawashawa. Uri kunzwa zvandataura? Ndiyo testi yakupinda apa, ndisuda kuti pedze nguva newe. Ndeyekuti iwe kana wakarara neuyu, ratidza chokwadi chacho pamberi pedare. Takutanga. Asi ndakutaura zviri kuseri kwekuita. Takutanga zvimwe gare mbogara. Takutanga chivanhu chedu chikuratidza. Gara hapo pasi. Takutanga chivanhu chedu chikuratidza kuti wakarara naye. Aiwa, ndo chinonzi chivanhu chacho ichocho. Iwewe mwanamu kana usina kurara naye zvakanaka, pazvakanakira ndepekuti wati zvanzi uyu ane pamiri kama andidzi, ende pamiri pacho tinenge takuti iwe uende kuDNA test panooneka. Wazvinzwa? Ndio zvatoda kutanga kurara naye nemwana wechikoro, ndo chatiri kutanga napo. Saka atingapedze nguva ane sungu yedu musikana tanga kumupukuta kumeso. Uda kuti kudii iwe usati wataura? Uda kuti kudii? Ini ndinoda pamusoro, ini ndinoda kubvunzawo panyaya iyoyi. Pasina wiki musikana akamboiswa kumba kwedu. Musikana uyu hanzvadzi yangu. Gara pasiwo. Murege yataura. Ngamurise information yako. Uyu aiuya kumba kwavo kunogara mama wake nadhedhi vake vakasepareta. Ani? Uyu musikana Iwe uri ani? ndiri hanzvadzi Hanzvadzi yangu. yamukomana nditete Uri tete wewe. vemusikana wacho ari kunzi Hanzvadzi yemukomana. hanzvadzi yemukomana. Uri hanzvadzi yemukomana. Saka utaura kuti aiwa ndinoda kubvunzawo kuti baba vake vanova stepfather vake ndisauya kumba kwedu. Uyu musikana asati auya, vakauya vachiti handisawira ndakurotera hope. Ndarota watizirwa, asi musikana watizirwa, musikana angachiti ane nhumbu asi nhumbu iyo haisi yako, chendiro chengeteswa mwana. murege yataure. Murege yataure. Nyararo taura. Saka vauya kudaro pasina mazuva musikana akabva auya. Ndozvandinoda kubvunzawo kuti zvonini uyezve musikana achizouya ndizi akauya mukomana ndobva atiza vauya kuno inogara kuno kumburu akabva kuda kumba vauya kuno kumburu ndobva anditi ndo zviripo kumba akatombosiyiwa kumba kwedu. Musikana akasiyiwa nani? Nagogo vake. Ndobva tati vamusiya. Uyu mukomana akabva auya achinditsanangurira anditi anditsanangurira ndakabva ndaenda inini kuplasi kunana mama kunova mukoko vanokwaigara mukomana. Ndobva ndichitondinoona muroora. Muroora upi? Uyu anga asiyiwa kumba. Iwe wakati unoona muroora upi? Musikana anga muroora wako sei? angasi uyu isusu taita kuzouya kwakaita kudarika iye mukomana ari kuramba sezvazviri kutaura izvi, asi iye anga asiyiwa kumba sevabereki vanga vagamuchira mukadzi uyu. Saka iye akabva azoenda kupolisa nditi mukomana uyu aiti ndinenedzerwa kuti ndamikisa musikana. Saka musikana wacho asiyiwa kumba apa zviri kunzi musikana chi under age.
Saka ndipo patikabva foni mamangu wakabva foni wachinzi musikana ariko kungauni kana akasauya mukomana utorako masales. Saka ndipo pandikavandakwira nemusikana wangu ndichienda naye kupolisi kupapamvura. Ndobva vati uyu musikana 16 years zvaakufodzera kuti aite azvikodzera kuti apinde mumereji asi achasungise zvakunyaya inogona enda unogozera achasungise kuita sei achasungise zvekunzi under age nditoa akura akugona kurara nemunhu zvinotendedzwa aiwa vanoti zvinotendedzwa nyaya idzi hatikwanisi kutonga tiende motonga tiende munodzosera musikana kumba kwavo then kana vada kuzokwira chidare woenda iwewe mupurisa ikutaurira achiti chii achiti endai modzosera musikana kumba kwavo then ivo vanozokwira chimatare woenda kupi kudare kunokupamamo. Alright. Saka pakuti anoita kurara nemunhu iye hanzvadzi yangu yakagona hatina kuti hanzvadzi yakatadza iwo wakaenda kumapurisa akaenda kumapurisa vakakuti aiwa kurara neuyu anoita asi hazvisungise aiwa vakati hazvikodzere kuti agare pai mumereji agone kuenda kumba kunzi amukadzi wemunhu asi anoita kurarwa naye inini ndobva vakandipinika kuti timusunge mukomana uyu hazvichagona kuti timusunge kozi ndiyauya kunoita sei kunoita sanyaya kuti ienzani ndaende munoenzaniswa kumatare ekwamambo ekuchivanzi. Alright, iwewe sekutaura kwauri kuita hanzvadzi yakarara here neuyu noti panhau yenyu makanda makutaurira nemapurisa makataura kuti hazvisungisi ndo zvauri kutaura wati akunyengeka aite kupinda mumba ndo zvamataura ndizvo nyaya yauya pamambo takuigadzirisa manje pachivanhu hanzadzisungako uyako kana utenderana ndandinokufika kuti kana akaenda kuchikoro ndikuerenga article yabuda news nezuri auchitofunzo age concern law gazetted. It is now an offense to initiate or have any sexual or indecent relations with anyone under the age of 18 in Zimbabwe. As the new age of consent of 18 is brought into institute law, President Mnangagwa used his powers under the Presidential Powers Territories Measures Act yesterday to gazette as the statutory instrument 2 of 24. The Presidential Powers Measures the criminal law protection of children and young persons. Saka nyakuzindwa vatezongota 18 16 tatobva saka yekuti mapurisa vakati apa panoita ngatimofamba iwewe chiita zvawakaita mbokuti Kumeso naRebhurukwa ndakusunga manje ndakuta kukusunga mukudesunga
Zvakwana. Teerera mukomana. Chivanhu chawakwaita zvatokwana kuti chinhu hazvina kubvuma ipapa. Wanzwa mwanangu? Zvateteera kwanzvadzi yako chayakaenda unokurukura nemapurisa vazosvika pakutaurirana kuti no kumba hachasungwe handitika asi chiitiko chakaitika. Zvino iwewe musikana ataura kuti ane pamiri unopaziva auziva chinonzi pamiri unoiziva. Saka manje apa uyu mukomana uyu musikana uyu kana ane pamiri runzwisisa, kana ane pamiri sekutaura kwazvaitwa DNA test ikaitwa akabatwa akaonekwa mutombo wako unozokura. Runza zvandotaura mutombo wako chazepfere kurunzi ndizvo zvazobuda zvinogona kudaro mose ndatamisa kuenda but zvezvezvizvi timbozvipara kuti timboenda mwateni amusikunyama maiso aikana mwana chazvo kana inoita akadziramani. Saka ndiwe tekmo grade mo padare rino chokutanga watanga kuramba kuti hauna kurara nemusikana ndizvo kureva kuti zvataura takarara musango zvataura kuti unomuziva. Saka zvikaenda kunoonekwa pamatest yeDNA kwandakukutumirai kuti muende mozodzoka mudare rino. Wazvinzwa? Kana wadzoka mudare rino wasvikoonekwa kuti iwe hauna kurara naye, pamiri paataanapo pazobuda mumwe murume, runzwisisa, anenge ane mhosva yekukunyekera. Wazvinzwa? Asi akazokubata iwewe kureva kuti ndotanga kukubisa bhutsu omboiswa simbi nekumashure. Runzana mutaura nokuti ndiri kuda hunhu munyika muno. Kuroora haurambidzwe, asi atiri vanhu vanovhiringidza kunopinda. Wazvinzwa? Iwewe wazvinzwa nawo yandataura? Kwenguva ino mumbosumuka muchaya next court. Asi musati masumuka ndanga ndiri kuda baba vako waizokema pfuma ndavapinde chizogera pawanga ugere newe chienda kuonogera ndinatezvana atezvana mauya kuzoreva pfuma. Pfuma ndeye mwana akanditi ndakanganisa ndawana mwana ani pamwiri ndabvunza kuti ndikupi nditaurira kuwasha mwana makaona akakanganiswa makaenda naye kunoonekwa kwachiremba kwete kwachiremba namai vana vakabereka inini vanogara nemusikana vakaona kuti musikana anenge adarika ndobva ati akamupa pamiri ndiani kuwasha akagarawa
Ndipo matanga kutevera mfuma yedu. Kuti takazoendesa musikana kumba kwemukomana kwakaenda hanzvadzi yangu nambuya nomba vamusiya ndiri ndakazoenda wainini ndaona mwana adzorwa zvichinzi taenda kumapurisa zvikanzi kumapurisa haana mhosva endai kwamambo kana kwasabhuku kwamunenge makuda kuenda kuti nyaya inii igadzirike. Mapurisa vakati haana mhosva munhu avarwa naye ane makore ari pasi. Ndo matauriro akaita kuti vaenda naye kumapurisa. Inini handina kuenda kumapurisa. Sekutaura kwaita paingiyataurwa ezvezvekugara kwatanga takaita pesa apa mutemo wanga uri kuti chinosungisa 15 years 16 vanga vakuti ndo raabridge ukadanana nemusikana va 16 years hauna abuse yawaita atori munhu haade kodzero dzekuroorwa mutemo uyu wakatouya nezuva meseji nezuva iva ikapinda mumafoni kuti zvachichiye zvinezvi saka mapurisa paakataura ndonguva iye yainzi 16 hadzisungisi kudanana kwete kurepana. Saka bridge rera varakanzwa nyaya ichiri mushi iyi nyaya ichirimo manje musekresheni haisati yatongwa mutemo mbota sei ndebwachinji saka zvafana kuti ukapara mwata musomande mafaini akazokwira musofurayi unotobhadhara zvaachi zvaamukareni saka ine zvitikutaura zvokuti iyi zvaefektwa zve18 ndo zvaavalidi. Andinoda kupindura kuti mudzidzise mapurisa anga asiri wrong pavakataura time yacho kuti isusu nyaya iyi haisi yedu nokuti haana kurepwa vakadanana endai kwamambo vanga vari right asi ezvinezvi nhasi aenda kupolisi izvozvo kutaura kuno munhu amupolisi ari kutodzwa nziya haana 18 years kuvharirai mukati saka avo vari muita yasundira ari pakati pokuyamba. Saka imimi uyo mukwasha wenyu imimi mauya makwira kudaro zviri pamurava. Saka nhasi uno mukwasha uyu aramba kuti mwana wenyu handisini ndarara naye. Andinopanzwa? Imimi mungave neumwe umbowo here wekututsira kuratidza kuti uyu mukwasha wenyu wamungave munoziva kunze kwekutaura kwave kwaaita musikana? Umbowo wekututsira kuti akavata nemwana wangu handingakwanisi kudendina kuzwa zvakaitwa zvaiitwa indakakwanisiya. Ndinokutendai. Saka nekudaro tataurira mwana uyu kuti ati ane pamwe. Saka tati anoenda ku-DNA test kuonekwa pamiri ipapo. Asi uyu mwana uyu akubetserwa kuti titrese tione kuti akamupa pamiri ndiani. Anditika? Uyu tamutaurira kuti ndipo pasimbirira pressure. Saka ikadzoka yakasimba sezvazviri kureva kuti uyu anozobhadhara nespeed nokuti inenge riri ikuruku toita kumushedza mazita yakawanda uripanzwa yokusavimbika. Saka pari nhasi tombokuti iwe uda nguva yakaita sekuenda ku-DNA test. Muchengetwa kundababa mari baba ndimba kwacho mwana wangu akuenda kuma-DNA test ari kuramba nyaya yake. Saka isusu taita pachivanhu kana munhu akadanana naye tangofambisa pachivanhu ichocho hachina munhu anoramba. Mwana hamuzivi kuti akaita sei handingarambiri mwana vanofunda mwana iye wemene ndianoziva asi kana paita ma-DNA test handizivi kuti anoita marindokuita cheating assistance so that inini handingarambe muroora kana kuti hazi kuroawa inake cheating assistance Teofoniyo. Indofawa.
Andeti. Saka kureva kuti nawi tomirira DNA test. Tikuita maresults acho tikwadono kukumbira. 28. 28. Ndizo ere mawiri na 28. 28. Mawiri na. Alright. Alright, sumukaitona na musu wa 28. Mouya ne results.